ine dzidziso ine nhungamiriro yekuti pagwarare upenyu. Ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori, topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Hanzvadzi yangu akazofonerwa nevanhu vekumapurazi ikoko because ndo kune famu yababa vedu zvakare ikoko vanoziva kuti kahwa. Hanzvadzi yangu bvapo ndinonzi iwe unfortunately ndichatora time yenyu but at least ndokuti muzive what happened to my brother. Ndobhanzi iwe kahwa kune mwana neimba uye anonzi kahwa iwe atrepwa kuno. So takabva taenda onawa weya hanzvadzi yangu bafonerwa futi kuti chirege kuuya kuscene of accident. Ambulance yazouya abviswa aendeswa kuchipatara. Saka isisi takabva tazobva kumba takunanga kuNorton Hospital. Tasvika paNorton Hospital ambulance yaitosvikawo pagate, ambulance ichipinda isu tichibva tapindawo. So pangori nemanesi. Hanzvadzi yangu nemwana vangu vakabatsirana nemanesi kubvisa vanhu vese vari 5 vanga vari muambulance. Zvanga zvisina kumira zvakanaka. This other lady akabva atongofa ipapo achibviswa muambulance akabva atongoshaya. Tatenda akabatsirwa akaiswa pastretcher bed. Tatenda right baratongooneka kuti makumbo ake akatyoka kuti amubata aitongochema kuti amubate maoko aitongochema. To my surprise Tatenda akazonyarara but kuNorton taitotaura tete batei ruoko tete ndiri kutonhorwa tete sha ndiri kutonhorwa aindidedza kuti asangwadzi ndo kushedza kwatinoita kuno kumusha kwedu kwaMutoko hanzvadzi yababa wako tinoti asangwadzi. Saka pese apa inditi asangwadzi but deiro rakanditi tetesha ndikurwadziwa tetesha ndikutonhorwa kutaurira manesi vandipe blanketi ndikaenda kune manesi ndikati ndipewo blanketi mwana zvikanzi blanketi ndiroro iroro ratamuwaridzira ndikati toita sei kuti tibvise blanketi iri timufuge. Bhodhi yake yanga yakuteta chana. Takazoita effort zveshuwa tese nemanesi tikakwanisa kubvisa blanketi pasi tikamufuga tikanzi at least zvanani. Vakanga vakamirira doctor. Paitaura nyaya dzekuti pain is manesi havana kukwanisa kumuadminister because vanomirira doctor. Saka doctor akabva angofonerwa immediately doctor akabva auya. Ndikamuona achibaiwa injection. Ndobva zvangonzi because ari kungochema hatisi kunyatsoziva better aende kuHarare Hospital anonyatsoitwa mascan and everything. Zvikanzi makutoenda imimi mese makutobva maenda kuHarare Hospital including vese vakuvara vakomana 4 avo. Imimi amai ndimi makutonoita mubereki wevana ivava. Ndimi chanovanyoresa Mukadzi and the like. But ndakangosvikawo nehanzvadzi yangu zveshuwa tikamhanya tikatanga Tatenda apedzwa ndobva ndazotanga kumhanya kubatsira vamwe vachona ndichinovanyoresa Mukadzi ndichiita sei. One wacho maparents ake akabva angosvika immediately anova ndiye ari kuHarare Hospital asi abuda. Maparents ake ndobva ndangoapa kati ndikati at least chiita iwo ini ndichiita vamwe 2 ava ndichivabatsira kuvanyoresa Mukadzi. In short Tatenda akaitwa x-ray because hatiziveka takanzwa vachiti muchest make muri right aita fracture paruoko apa nepano pahip apa aita fracture
the other leg isiso ndo yataionawo because zvaitooneka, but vanga vasina kumbomuita x-ray. I think zvakazobuda futi kuti nepatsapa the other leg ranga rine fracture zvakare. Zvina kutitira zvakanaka. Tatenda akafa achirwadziwa, aitadza kufema mukomana. Paakauya imbotraya achifema ndikati Tatenda muchesti mukurwadza here? Indorungofema uchidai so zvikanzi muchesti hamusi kumborwadza, musoro hausi kumborwadza. Ati kumakumbo kwangu tete, kumakumbo kwangu aripo here makumbo tete, handisi kumafila aripo. Ndikati iwe Tatenda ozivo makumbo aripo. Saka azoiswa oxygen kuHarare hospital. Tatenda akanditi tete fonerai mudzimai wangu. Ndikati ndambobvira ndichitsvaga nhamba ndiri kushaya, rega nditraye. Saka time yandakabuda ndichida kunonyoresa vakomana ndakabva ndaona muzukuru wangu sikana achibva auya nevabereki wake. Mwoyo wangu wakanzwa kufara ipapo, at least mudzimai wakaita sei auya. Ndobva ndavatora nababa, ndobva ndavaisa pana Tatenda. Ndikati ndabva ndatouya nayo funge zvikanzi good. Bva ndavasiya, akatotaura mukadzi wake can witness, vakatotaura vatisotaroti ari Tatenda chaiye. But akazoiswa oxygen because kufema kwake kwakuita kuchimunetsa. Ndobva aiswa oxygen, obva ndidhonza ruoko zvikanzi visage chakutondiita kuti nditadze kunyatsofema futi zvakanaka, chibvise tete. Ndikati iyo ndine right yachoka, rega ndiudze nesi. Nesi bva ndamutaura kuti onai ari kuti chakumuremera. Saka nesi watakaita bva kunaye kuNorton akabva azotaurira vamwe manesi veimomo, ndobva vatraya kubvisa. Ndobva wacheka, I don't know machekero akaita, ndobva wati chiri kubudisa oxygen shoma. Ndobva wachinja vawamisa rimwe chimwe chitengi. From there vaenda kuX-ray, but haana kuzotaura, hatina zvatakazotaura naye from there. Saka ndizoti ndokubva kwacho here, handizivi nini, hatina kuzotaura naTatenda. Each day it was on Friday, Saturday tienda situation yadeteriorate, Sunday tienda condition yadeteriorate, kusvika nhasi pakasvika. Muzukuru wangu in short akafa achirwadziwa. Tatenda akafa achirwadziwa. Handina zvandaikwanisa kumuita kuti pain iite shoma, but aingondiudza tete kuti tete ndikurwadziwa tete papi bandi. Haana kumbogara mukadzi wake aripo ataura kuti muchest. So I don't know kuti muchest make mamune chiveve here, sezvo zvakazotaura kuti madhodhisi anga akakanganisika. I don't know, but akarwadziwa muzukuru wangu Tatenda. Thank you so much. Pamusoroi sabhuku kansela wakoma waning'ina so mundiregerero ndigedza kutaura muchidambo. Nhau yaita kuti tisangane nakuzuva ranhasi inhau yomuzukuru wangu Tatenda Pinjisi. Tatenda Pinjisi mwana akakura ari pana achichengetwa namaiguru wangu vaRazaro, aina Portia naStuart vari 3 vachichengetwa nambuya waRazaro. Nokugara Tatenda adzidzei akura akazoya kuHarare achigara nababa wake. Agara nababa wake anga ari munhu akangozvigarira, kusvika tamuencourage kuti no hazvichaita, uri munhu womukomana kuti urambe wakangogara. Ndipo takazomuencourage tomutora mutsvagera nzvimbo chaiyo somunhu aiteerera zvese aiteerera. Kwakumutsvagera nzvimbo yekutengesa airtime apa muzukuru. Tatenda akazviita izvozvo. Ashanda ipapo Tatenda tikamuencourage chengeta mari kuite driver's license. Tatenda akazviita izvozvo, akati driver's license. Apedza izvozvo Tatenda tikati right, chea tikubatsire mota yekushanda uchita rent to buy, sezvo ano license. Tatenda first car yakashanda achita rent to buy yaiwa Paso white. Ndio mota yakashanda akapedza. Chakazondifadza same car iyoyo ndiye akauya kuzotakura maiguru wangu pano achirwara vachiya kuHarare. Nematripi ese aitwa nevanhu vachienda kuona Razaro Pare neNyatwa, ndipo paishanda mota iyoyo. From there ndipo akazotanga kuchinja mota achiita sei, achichinja. Mukupedzisira Tatenda ashanda
aita music yake zvati fambei. First song yake hitmaker yainzi Wakomana hitmaker yaiwa Saina. Tatenda imba Saina yakafarirwa nevanhu, ndingati yakatambirwa nevanhu zvakanyanyisa. Yatambirwa nevanhu zvakanyanyisa. Ndipo akabva ati kwati nomukoma wake Howard. Ati kwati na Howard akationa vanhu vana sekuru ndafarira zvemusic. Tikati muzukuru hapana chakaipa, kanaona kuti zvinokubhadhara ita hako. Mukupedzisira regai nditende wese mamusician kubasa ramabata pano zvinorakidza ushamwari kana kuti ukama hwakasimba kubasa renyu. Maita basa hoyo tinotenda. Mazvita mubati wechigaro pamusoro ivana Tezara Watatenda, pamusoro ivana nasekuru. Ndakamirira baba Watatenda. Ndine mashoko mashomanini anoda kutaura pamusoro pemwana wangu. Tatenda anga ari mwana, anga ari wemafaro. Ndofunga muri kungoonawo umbo hwacho. Dai kuri kuti mwana anga asina kukura zvakanaka, anga asina mafaro mukati mekurarama kwake, tingadai tisina gungano rakadai. Tiri kurwadziwa nekurasikirwa nemwana anga ari mwana anoteerera. History yake ndofunga anga akataura tese tinoiziva, nemakuriro akaita tese tinomaziva. It's unfortunate kuti semhuri yekwakawa tanga takawana mwana angatiisawo pamepo, but Mwari wanenge watonga nemutongo wawo. Tinongoti dai Mwari wazotibatsirawo takwanisa kugamuchira, takwanisa kunyaradzika semhuri. Tichirangarirawo tine vana vatasiyirwa, mhuri yekwakawa tasiyirwa vana, tinosazokanganwa vana. Nekutenda hama dzangu mauya kuzobatanisi muchitinyaradza, Mwari wazokuitirawo zvakanaka. Thank you very much. Thank you. Mazvita Tatenda Kawa anga ari hanzvadzi yangu, ndisekuru vangu, asi takakura tese sekunzwa kwamaita. Takakura tese saka ndakabva ndamutora sehanzvadzi yangu. Taiti tikasangana ndainatsonzwa kuti pane zvikutoitika kwandiri. Pane hama yangu yepedyo yasvika. Even my family vanga va so close, vanga vakunatsonzwanana naTatenda. Tatenda was too good to me, to my family, to the Kawa family, and to everyone at large. Ndofunga is being witnessed nezvatakaita kudai. Tatenda proud Kawa atirwadzisa, and zviri kuramba kuti tigashire kuti takaunganira rufu rwaTatenda. Tatenda proud Kawa, may your soul rest in peace. Ndokumbirisawo tipe ruremekedzo rukuru. Ari kutaura ndiye mudzimai wasekuru Tatenda. Thank you. Amen. Amen. Tatenda anga nerudo rwakanyanya semukadzi wake. I think mazviona kana kuhanzvadzi yangu ashaya kana zvokutaura. Ndiye ega mukomana kumba kwedu, saka Tatenda ndiye anga atoo first born kumba kwedu. Amen. Ndiye anga atoo mukoma kuhanzvadzi yangu. Vaiwirirana zvisingaite, vaizongoti tsano, asi Tatenda aificha pese, pauhanzvadzi, paukwasha, paumwana mukomana. Amai vangu vakafa vachiziva kuti vane first born yavo mwana mukomana. Vakangotaura anything, Tatenda ikurumbidza ita chipini. Tatenda rudo rwaanga ainaro rwava rwakanyanya zvisingaite, zvekuti ini ndarwadziwa. Ndina mashoko akawanda ekutaura, pandovoti mufela fambai nerugare.
mashoko ake akapedza kutaura akangoti maitawana I love you mukadzi wangu, ndosvika zvaakangopedzera kutaura neni. Ndongoti mufela, fambai nerugare, maendero enyu arwadza, maendero enyu. Right now handisi kuziya zvichafamba sei.